Vakomana vanozikanwa paX handle vachinzi the Zimbabwean Xhosa vanyanya kuzikanwa kunzi vari maloyalist kana vanhu vanosapota VP Constantino Chiwenga. Panguva ino vaiva vachizviramba vachiti there is no GNU iri kutonana Senzo Tshabangu. Panguva ino vari kuiona as a situation yekungoti mutungamiri wenyika Emmerson Dambudzo Mnangagwa vari kuita a GNU, a government of national unity, with himself. Noti bo subscribe, like, otomba bell icon. Timina mashoko ari kubuda vachikondema this GNU inoitwa naSenzo Tshabangu. Panapa kumuna the Zimbabwean Xhosa vanobuda chiposta Advocate Nelson Chamisa vachiti the 2 million voters who voted for Chamisa cannot be washed away simply because Tshabangu hijacked the opposition party with the blessings of Mnangagwa. There is no GNU without Chamisa. Ndo mashoko ari kubuda panapa. Tiri kuona kuti aiwa, vakomana maloyalist, aiwa, aVP Constantino Chiwenga unozikanwa vanozviti the Zimbabwean Xhosa, vakomana ava panguva ino vari kupinda vachiti hakuna GNU iri kuzoitiwa. Isusu we know kuti apa maelections emuna 2018, muna 2023, they are sure kuti Chamisa he won, aiwa, nemavotes anga ari more than 2 million. Panguva ino vari kuti izi 2 million votes, panguva ino vanhu ivavo hapana kwavakaenda, havana kutsakatika, havana kufa. Those guys are going to stop Tshabangu's GNU yaroda kuita nethe ruling party ZANU PF. Mashoko atiri kuona kuti mashoko ari kukonzesa outrage. Atiri kuona kuti panepa panguva ino toona Senzo Tshabangu paroti this week pane zvavakatirongera muthe House of Assembly, muparliament. People, they are watching kuti Tshabangu akagadzirira chii, zvi zvaari kuda kuita. Mashoko ari kuuya panguva ino, atiri kuona kuti everyone panguva ino vaona naSenzo Tshabangu vakauya vakahijacka bato Advocate Nelson Chamisa. Panguva ino people, they are watching to see kuti chiSenzo Tshabangu mapowers ake anombostrecha kusvika kupi. Imbotidzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Nyatsokuonekwa kunzi people, they are struggling munyika, and right now tiri kuona kuti vanhu vari kutarisira kuti aiwa, vakomana vemauto, kunyange nevamwe varipowo from the ruling party ZANU PF who are against the 2030 agenda, vangaitawo something, but these guys panguva ino they've never showed up. Tangoona vana Bombshell Geza. Tudze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Muna comment section medu. So subscribe, like, chintomba bell icon.